Christopher Mutsvangwa son hits with a new charge. Achingosvika Harare Magistrate Court zuva ranhasi. Good day Zimbabwe, kusangana kwatinoita panapa channel yenyu pa Booster TV panokugrama ma latest update and news dzinenge dzichiitika munyika yedu yeZimbabwe. Chingokurudzirana kana uri mutsva, hit the subscribe button and also turn the notification bell so that patopusta maupdate enyuzi unova uri wekutanga kusangana nema latest update atinenge tauya nawo. So today tadzoka zvakare nenyaya ya yemwana wa Misty Christopher Mutsvangwa pamwe chete nemuzvari Monica Mutsvangwa. Avo emuzvari Monica Mutsvangwa we ZanuPF Women's Affairs, minister we ZanuPF Women's Affairs. Zvakarezvo wa Christopher Mutsvangwa vari ZanuPF spokesman mure Zimbabwe. So according to news kuziva kuti mwana wa Mutsvangwa tamoposta video muchiroona vachipinda matare edzimosva apo vachienda kunotongerwa nyaya yavo illegal forex trading mure Zimbabwe. Achinzi iye akabatwa achitenga nekutengesa mari zvisiri pamutemo munyika yeZimbabwe apo akabatwa kumba kwake Mount Pleasant. So nyaya iyi nyaya iri kutendera munyika yakasiyana siyana. Mai vake vakakomenda vachiti izvi zviri kuitwa mwana wangu hazvisirizvo, inini mwana wangu haite nezvemani change. Mai vacho vakazviramba vachitaura iyo vachiti political victimization iri kuitwa pamwana wangu. Mwana wangu ari kumupomera mhosva yaasina ndezvemubato reZanuPF zvekurwadziwa. So mure Zimbabwe, maerano penyaya iyi yese iri kuitika, vanhu vese vanga vakamirira mutongo wangu vachifanira kubuda mumatare edzimhosva kumagistrate court. So zvazonzi vachisvika mumagistrate court vasvika vachisangana zvakare nerimwe docket ramuri kuona randa kuisire pascreen iro, rinova riri docket renyaya yaakapara mushure mekunge abatwa munyika yeZimbabwe achishandisa sterling divisor asina license. Izvo zvichinzi sterling divisor harisati ranyatsoiswa pamvumo yekuti ribvumirwe munyika yeZimbabwe kuti munhu wese arishandise zviri pamutemo. So mwana wava Christopher Mutsvangwa ZanuPF spokesman obatwa ane mhosva mbiri, ane mhosva 2 dzaanadzo so far, mhosva yeillegal forex trading pamwe chete nemhosva yekushandisa sterling divisor zvisiri pamutemo munyika yeZimbabwe. So according to the news zvekutaurwa izvo zvichinzi a police docket attached below that's Women's Affairs Minister Monica Mutsvangwa and ZanuPF spokesman Christopher Mutsvangwa's son Neville is also being charged of willfully possession of operating a sterling divisor without a license at his Mount Pleasant home. The 44 years old recently accused of selling the internet devices that are prohibited locally was arrested on Wednesday for illegal forex trading. His mother has ostensibly claiming this is a political victimization. So mure Zimbabwe amai Monica Mutsvangwa vari kuclaima ivo vachiti izvi zvine chekuita nepolitics mure Zimbabwe. So ndore rimwe docket ramaona ripo pascreen. Asi tichitedzera mumashoko enhau, pane mashoko akamonyorwa kutwitter, mashoko ekuti vakawanda havana kudanya kunyanya kumateerera mashoko iyayo akanyorwa neanonzi Majaira Jairos. Akanyora musi wa 3 March 2024 ndopa akanyora mashoko aya achitaura iye achiti vamutsvangwa pamwe chete nemukadzi wavo Monica Mutsvangwa vaiudza hama neshamwari kuti pane zviri kuitika, life yavo yakaiswa panguva yakaoma mubato reZanuPF. So mashoko akanyora ndiwo andaisa pascreen akanyorwa na Majaira Jairos ayo azobuda zuva ranhasi achizorakidza kuti ndiko pazvakutangira kushungurudzwa kuitwa mhuri yava Mutsvangwa. So mashoko akanyorwa akanzi Monica Mutsvangwa has told a friend that herself and Christopher Mutsvangwa are not safe. Marapira Farai, is this emerging story true or the work of ZanuPF detectors? So mure Zimbabwe akanyora Majaira Jairos kutwitter kwake achitaura iye achiti mai Monica Mutsvangwa vakaudza shamwari yavo kuti ivo nemurume wavo havasi vari panguva yakaoma. So Majaira Jairos aida kuconfirma
kune uyo anofamba na Christopher Mutsvangwa pese panoitwa ma press statement achivabvunza kuti ichokwadi here kana kuti zvimwewo zviri kungoitikawo mubato reZanuPF. So mire Zimbabwe zvikuratidza kuti zvazobuda ende zvinhu zviri kuitika muri yava Mutsvangwa yoiswa panguva yakaomamene kuti vanoibuda here nyaya dzacho dzawanda kudai mwana wa Mutsvangwa oiswa pakona nenhau yekushandisa internet zvisiri pamutemo zvakarezvo obatwa achitengesa mari yabva kulaunchwa munyika zvisiri pamutemo apo baba vake ndivo first munhu akavachita press statement achitaura iye achiti munhu wese anotengesa mari zvisiri pamutemo anofanira kusungwa opiwa mutongo unorwadza chita mino munozviona se komenda ngome section nemhosva tudzane mwana wava Christopher Mutsvangwa ndozvanda kuigira pana pa channel yenyu Babusta TV panokuisira ma latest update and news dzinenge dzichitika munyika yedu ya Zimbabwe tingoti kana uri mutsva kindly subscribe and also turn the notification bell so that when you post you'll be the first one to see my video atinenge taisa.